Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka. Ndichivimba zvekare kuti makagona kubatana nesu pamwe chete paminamato yatakava nayo namufudzi Chris. Yakairi kubuda pamhepo, chibuda panhevhenero dzedu dzeTV, Your Love World Special. Takadzidza zvakawanda, takadzidziswa zvakawanda. Ndinoimba kuti makagona kubatana nesu paminamato iyoyo. Haleluya. Ndoda kutaura zvekare nchiti makorokoto kwamuri mese nokuti tapinda mumwedzi wakurume. Takabuda mumwedzi wakukadzi, gore riri kufamba sekutaura watinogara tichiita. Mwedzi wakukadzi ndo watakaudzwa kunzi wanga uri mwedzi wenyasha. Nyasha dzanga dziri kuwedzerwa mukati muupenyu hwedu. Asi takadzidziswa zvekare kuti mashoko iwaya anenge ataurwa neMweya Mutsvene pamusoro pemwedzi mumwe nomumwe haapereri mumwedzi iwoyo, tinotakurana nawo tichienda. Saka nyasha dzichiri kungowedzerwa patiri. Takadzidza musvondo rapera, takadzidza pamusoro pezvinhu zvinoitwa nenyasha mukati muupenyu hwedu. Haleluya. Ndoda kubata zvekare panyasha idzodzo, taure mashoko mashoma, simbisa nokutsinira nyaya iyoyo, nokuti nyasha idzi tatova madziri, tatopinda madziri, hatichatobudi, dzatowedzerwa, dziri kuramba dzitongowedzerwa. Ndo hwatova upenyu hwedu. Tsamba yechipiri yaPita, chitsauko 3 ndima 17. Kwanzi asi nyasha ngadziwande mamuri, muwedzere kuziva Ishe wedu namuponesi Jesu, iye akakodzera kupiwa kudzo yose yevaMwari iko zvino nekusingaperi. Ndapedza. Haleluya. Anga ari kuvhara tsamba yake ipapo. Haleluya. Kwaye asi nyasha ngadziwande mamuri. Haleluya. Chishuwo chaMweya Mutsvene, munamato waMweya Mutsvene, chishuwo chaMwari kuti nyasha dzirambe dzichingowedzera mamuri, dzirambe dzichingowedzera mamuri, dzirambe dzichingowedzera mamuri. Uye takatodzidziswa nechekare kuti nyasha idzi dzinowedzera. Zvaita sei? Chii chinoita kuti nyasha dziwedzere kudai? Dzinowedzera patinowedzera kuziva pamusoro paIshe Jesu Kristu. Patinenge tichiwedzera kuziva Ishe Jesu Kristu, nyasha dzinenge dzichiwanda mukati muupenyu hwedu. Haleluya. Nyasha dzinenge dzichiwanda mukati muupenyu hwedu, dzichiwedzera dzichiwanda mukati muupenyu hwedu. Ndo zvinoitika izvozvo. Saka nyasha ngadzirambe dzichingowedzera. Ndo munamato wataona. Kwai nyasha ngadzirambe dzichiwanda mamuri, kureva kuti ramba uchingowedzera kuziva shoko raMwari, ramba uchingowedzera kudzidza shoko raMwari, ramba uchingowedzera kuziva shoko raMwari. Uda regai ndikuvhurirei ndima iyoyo. Haleluya. Gai ndikuvhurirei ndima iyoyo. NdiPita zvekare anotinyorera ndima iyoyo. Haleluya. Achititaridza kuti nyasha dzinowedzera sei mukati muupenyu hwedu, dzinowedzera sei mukati muupenyu hwako. Haleluya. Dzinowedzera nokuziva. Patinenge tichiwedzera kuziva muponesi wedu Jesu Kristu, tozokera zvekare kuna bhuku yechipiri, tsamba yechipiri yaPita, tsamba yechipiri yaPita, chitsauko chokutanga. Togona kuverenga kubva pandima yokutanga tione kuti Pita anotitaurira chii ipapo. Haleluya. Kwanzi ndima yechipiri yacho, kwaiwedzerai kuziva Mwari naJesu Ishe wedu kuti muve nenyasha dzakawanda nerugare rwakawanda. Ndo manyorerwa anoitwa mune imwe Bhaibheri. Wedzerai kuziva Mwari naJesu Ishe wedu
kuti muve nenyasha dzakawanda nerugare rwakawanda. Pataverenga muchitsauko 3 chacho ndima 17, kwanyasha ngadziwedzere mamuri, murambe musvike pakuziva Jesu saishe wenyu nomuponesi wenyu. Haleluya. Saka tichipfuurira noupenyu hwedu, tichipinda mune mwedzi, tapinda mumwedzi wakurume, tinongofamba nenyasha, tichiwedzera nyasha. Iva mudzidzi weshoko raMwari, tsvaka kuziva Mwari, usadarikwa neminamato yatinoita iyi, usadarikwa nerapsodi rako zuva rimwe nerimwe. Chii chaunenge uchiita paunenge uchidzidza kudaro? Nyasha dzinenge dzichiwedzerwa mauri, nyasha dzinenge dzichiwanda mauri, dzichingotutirana, dzichiwanda saizvozvo. Svondo rapera takatotaura kuti nyasha idzi dzinokubatsira chii? Dzinoita kuti ufarirwe navanhu. Haleluya. Ndingononga zvimwe zvatakataura ipapo. Dzinoita kuti ufarirwe navanhu, ugamuchirwe. Chero vanhu vachida kukuvenga, havabudiriri kukuvenga. Vanogona kukuvenga vagoronga kuti nhasi paanouya pano handidi kutaura naye, ndoda kumudzingira kure, ndoda kumuonesa chokuona, ndoda kumunyadzisa, asi uchingoti pfacha, zvose zvo zvazotoshanduka. Haleluya. Ndorangarira ndinomwe mukoma wangu tichikura, mukoma yeye waiva wakanga achinetsana nemumwe musikana watatakavakidzana naye, taienda kuchikoro tese. Saka vaigara vachinetsana, vachirovana tichitanga chikoro chaiko tichiri vana vadiki. Vachirovana, vakasangana, vakarwa nhasi, hazviperi, mangwana vari kusangana futi vanorwa. Saka vaizoti zvino kana aita saizvozvo, vairwa arohwa saizvozvo, odzoka kuchikoro ogadzira zvimapanga nezvimwe zvombo zvakawanda kuti mangwana ndichanomurova chete, achingozama kudaro, mangwana ndichanomurova chete. Odzoka paanongomuti ba kudai, obva atorasa zvese zvatorasika, akutotiza chitsoka ndibereke. Haleluya. Saka nyasha ngadziwedzerwe mauri. Haleluya. Ramba uchidzidza shoko raMwari, nyasha dzichiwanda mauri, uchigwinyiswa, uchisimbiswa. Haleluya. Saka kwanzi nyangwe vanga vakaronga kuti wane nyasha dzakaita saidzo, nyangwe vanga vakaronga kuti nhasi ndinomuorora, paunongonoti svikei kudayo, vanobva vatokangamwa vorasa zvombo zvose zviya, sezvaiita mukoma wangu, vobva vazvirasa zvose. Pavanokuona vanenge vane shungu usati wasvika, paunosvika zvinopera, vakutoshandura mutauro, vakutoti saka tokubatsira sei, saka todi basa iri tata tichikupa iwewe, wakutopuwa nezvimwe zvavanga vasina kutomboronga. Haleluya. Kwanyasha dzinokupa mufaro, unogara uri munhu anomufaro, dzinoita ugone kugamuchira nokupa, dzinokuita munhu anopavhurira. Saka ramba uchingowedzera nyasha mukati muupenyu hwako, nyasha dzichiwanda mukati muupenyu hwako, nyasha dzichiwanda mukati muupenyu hwako. Haleluya. Saka toda kuti mugare makatiteya zvekare musvondo ratiri kupinda iro, tichikuudzai shoko ratinopiwa naMweya Mutsvene pamusoro pomwedzi uno wakurume, asi nyasha tiri ngofamba nadzo. Haleluya. Nyasha ndodzatingofamba nadzo. Fudzi Kristu vakatitaurira vakati nyasha ndodzinowedzerwa pauri, hapana chimwe chinowedzerwa pauri, hauwedzerwi chimwe chizoro kana chinowedzerwa nyasha. Ndozvaunofanira kuziva izvozvo. Saka nyasha chinhu chaunofanira kungwarira, uye zvinonakidza ndozvokuti hadzinetsi, hadzidzi dzokuswera tichikumbira kuti dai mandiwedzerawo nyasha. Aiwa, kwaiwedzerai kuziva Mwari naJesu Ishe wedu, kuti muve nenyasha dzakawanda nerugare rwakawanda. Ukaziva Jesu, nyasha dzinowanda mauri. Ukaramba uchidzidza shoko raMwari, nyasha dzedu dzichiwanda mauri.
Haleluya. Ndikaiti tipinde muchikamu chinotevera chechidyo. Nhasi ndo svondo rekutanga romwedzi wakurume, saka tinodya chidyo senguva imwe neimwe. Asi toda kuti tingosimudza maoko edu kwechinguva shoma shoma, tingotenda Mwari nokuda kwenyasha idzodzi. Baba, tinokutendai tokumbidzai, topa mbiri kwamuri, topa kudzo kwamuri, tinokutendai nokuda kwenyasha dzenyu, tinokutendai nokuda kwenyasha dzenyu. Tinofamba munyasha idzodzi. Nyasha idzodzi dzinoita kuti tigamuchirwe kwose kwatinoenda, tifarirwe navanhu vese vatinosangana navo, dzinoita kuti tigare tine mufaro, dzinoita kuti tikunde tiwane zvisingagoni kuwanikwa navamwe vanhu. Tinokurumbidzai, tokukudzai Mwari muzita raMambo Jesu Kristu, tokunamatai. Haleluya, amen. Ndikaiti tiende kuna tsamba yekutanga kuvakorinde chitsauko 10:1 ndima ye23. Kwai nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Sada kuti titore chingwa ichocho tichiropafadze, tigochimedura pamwe chete, tigochidya. Ngatinamatei. Baba, toda kutendai nezita raJesu Kristu, nokutendai nokuda kwomuviri waJesu Kristu wakamedurirwa isu, kuti tigowana utano, tigoponeswa. Tinonyengeterera mono mumwe anodya neni chingwa ichiko zvino, anomedura chingwa ichi pamwe chete neni nokuchidya, muzita raJesu Kristu. Tunamata kana anga ane zvirwere mukati momuviri wake, zvirwere izvo zvinoenda, zvinozvidzingira kure nezita raJesu Kristu. Chirwere cheshuga chinobva mumuviri mako nezita raJesu Kristu. Nuta iyoyo inopera nezita raJesu Kristu. Tinokutendai, toropafadza chingwa ichi patinochidya muzita raJesu, amen. Ngatichimedurei tichidye. Haleluya. Ndima 25. Kwai nenzira imwe chete vakati vapedza kurayira, ndokubva vatora mukombe, vakati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munenge muchiparidza rufu rwaShe kusvikira vachidzoka. Haleluya. Titore mukombe iwoyo, tiuropafadze, tiunwe pamwe chete. Baba, tinokutendai, tinokurumbidzai. Tinokutendai nokuda kwaJesu Kristu vakatifira pamuchinjikwa, vakadeura ropa ravo, rinova ndiro rakatitangira sungano tsva. Sungano iyoyo ndo yakaita kuti tigone kuzvarwa patsva tive vana vaMwari. Ko zvino tava vana vaMwari, tava vakuru kuna Satani, tava vakuru kumadhimoni ake, tava vakuru kuzvirwere, kurufu nezvose zverima. Tinofara nokuda kwaizvozvo. Tinoropafadza mukombe uiko zvino patinoutora nezita raJesu Kristu. Nyengeterera mono mumwe anobata neni kumwa mukombe iwoyo, chitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Kana ane zvivi zvaakapara zvinobviswa, zvinocheneswa, zvinobviswa muupenyu hwake, zvinobviswa mundangariro dzake. Hazvichagoni kuramba zvichimukanganisa kushumira kwake Mwari, nezita raMambo Jesu Kristu, amen. Haleluya. Ngatinwei mukombe uyu. Haleluya. Ngatisimudze maoko edu tingotenda Mwari, tichivarumbidza nokuvanamata. Baba, ndinokutendai nokukurumbidzai. Ndoda kutendai nokuda kwenyasha dzenyu. Ndoda kutendai nokuda kwezvatakaitirwa naJesu Kristu pamuchinjikwa. Vakaroverwa pamuchinjikwa, vakatimiririra, vakadeura ropa ravo, rinova rakasuka zvivi zvedu kuti tigogona kuva vana vaMwari. Tava vana vaMwari zvino, tava kurarama, tava kugara tichikunda zvinhu zvenyika ino muzita raJesu Kristu. Tava noupenyu hunofadza, upenyu hunonakidza,
tiri kutendai nokurumbidzai. Topa mbiri kwamuri nekudzo kwamuri. Ndonyengetera muno mumwe wabata neni pachidyo ichi. Ndomuropafadza iko zvino. Ndonamata mwedzi uno wakurume anoona kushanda kwaMwari mukati muupenyu hwake. Shoko riri kuwanda maari. Nyasha dziri kuramba dzichiwedzera mukati muupenyu hwake. Nezita raJesu Kristu anokurira zvinhu zvose zvaanosangana nazvo. Hapana chinhu chinogona mukanganisa kana muwisira pasi. Muzita raMambo Jesu Kristu ndinokutendai, ndinokurumbidzai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangana zvekare musvondo unouya. Asi ndoda kuti mugare makaziva svondo rino ratatarisa kubva musi wa12 kurume kusvika musi wa14 kurume tinenge tine chirongwa Healing Streams Live. Chirongwa chehealing school. Mufudzi Kristu anenge achinyengeterera vanorwara, achinyengeterera vasinganzwi zvakanaka vese, zvishamiso zvakawanda zvinenge zvichiitika. Titumire mazita enyu kana muchida kuti tikunyoresei, tigokunyoresai, tigokuudzai kuti munogona kuchibata sei chirongwa ichocho, muchibata pama-TV edu, pama-internet, pamhepo, zvose anenge achibuda ipapo. Toda kuti muronge kudaro, nyoresai hama dzenyu dzose, nyoresai vamunoziva vese, vavakidzani venyu, vanyoresei, vazive nezvechirongwa ichocho, vagogona kubatana pamwe chete nesu. Zvekare musi wa26 kusvika 27 tinenge tine zuva guru rekunamata. Mogadzirira zviitiko zviviri izvozvo, 12 kusvika 14 chirongwa chehealing school, kunamatirwa kwevanhu vanenge vanorwara. Musi wa26 kusvika 27 tinenge tine zuva guru rekunamata. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo unouya. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp
tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.